Garazvia pama-elections egore rakapera aya muna August akusikure nai. Garazvia ndiani pepe aifamba achitaura achiti kuma-elections anaya takatenga magadgets. Ndiani uya aitaura achiti takatenga mishini, takatenga technology yekuti ZANU-PF aimbogona kuriga. Ndiani aitaura kudaro zviya paipa aibva kuti aiwa kani amadhara aya akutenda kumusha kunofudza mombe, takatenga mishini, takatenga magadgets anocapture data ndopaunoona kuti manyasara ndimabweda ayaitamba nesu for a long time. Handiti tikange tati musaende kuma-elections pasina ma-electoral reforms, musaende kuma-elections pasina ma-electoral reforms. Wakati takatenga magadgets, takatenga magadgets anocapture data rese rekuzeki. Tinavo vakomana vakatosungirira, handiti vaiti vaiti tunhu twacho twavakatenga vakatusungirira mumuti mumakombo tunenge tuchicapture data. Now mubvunzo wangu ndewekuti nyika yeIsrael, it is one of the most technological advanced state in the world. Haina tunhu itoto twaitaurwa nevakomana. Then Japan, ava ndo varidzi vetechnology ka. Ndo kunobva the very best yematelevision amunoona mamwe akanzi ana TV, high definition, makamera vanaka, every type of technology inobva kuJapan. The very very best. Avatori no technology yekucapture my elections, but kuZimbabwe kuti akaudzwa nepolitical party, the very political party yange iri kutostruggle pamusoro penhau yemari ichitofamba ichitotsvaga kumadonation kwese kunana KZN uko, ndo yakange ichiti yakatenga tunhu itoto. Okay, pamwe ichokwadi tunhu tumagadgetus kuAmerica hakuna. America nekupfuma kwayakaita, munoona vachinetsana maDemocratic Party, maRepublican Party. Muri kutaura kuti havatude tunhu itwotwotwo, havakwanisi here kuhaisira vekuAmerica vakomana ava vakanga vachitaura kuti vane tunhu twavo tunocapture data. Ndavahaisireka kunana America, kunana Trump uko. KuBritain tine Labour Party neConservative Party. Those parties they are rich and the technological advanced. Zvino zviri kundinetsa ndezvekuti technology iyo havaizivi. MuSouth Africa makaitwa ma-elections, vana DA, political party varungu nemamwe akapfuma, ana VF emabhunu ane mari isingaiti. Technology iyo havaizivi, havana tunhu itwotwo tunocapture data. Ko nai maZimbabwe ava vanhu ava vakatowana kupi tunogadzirwa. Alright, tikabvunza zita racho anozoti toda kuzoshandisa futi tunhu itwotwo next time. Vakatowana kumaChina. Ndeipi kambani inogadzira tunhu twekucapture data? Kungoonesana kuti paipai makamboti mimi after my elections makaenda kukoti makati, amiri before kukoti makati maitoti hamuende kukoti, muri muchiadresa media makati I've got the V11s and here are the guys with me. I'm sure they are here. I want to find out if they are ready to show you the V11s. Time kwakuzoti havana ma-V11. Munoona kana papa tichiti hatichadi zvemapolitical parties, kana tichiti hatichadi zvemapolitical parties, chatiri kumarambira ndechekuti taona kuti composition yavo vana vemabwidi nemabumbwa vese
tikange taita mukana 1 ukuita Morgan Tsvangirai ndobva anga akatenderedzwa nemanyasa vakabhubuda vakandoita mapolitical party yavo vakatumwa neZANU-PF kuti dzokerai kuna Tsvangirai vakaita alliance vakamuuraya. Ndosaka tiri kuti toda kuti nyika imbozorora, nyika ndaende kutransitional government. Izvi zvekuti munhu anongofuma achingotaura kwaasina kuswera adasangana naTrump. Trump akati vakomana muri kuda mari zvinowabitika ndo vakaita zvefinance vakabva vango dai vakati 15 billion zvikanzi naTrump vakomana ndiri kupa. Munhu wese akafara akati akasangana naTrump kuAmerica because kuAmerica kureka vakanyatsoziva kuti maZimbabwe nemarombe hakuna anokwanisa kuenda kuAmerica. Saka ndakavadzwa kuti handina Trump zvinoita vabva ipapo vakomana vakapinda mutego vakaenda kuBritain. Hard talk ndobva wabvunzwa naJoe Sako zvikanzi wakange uri kuUnited States of America zvikanzi ndandiriko zvikanzi une mashoko awakataura ekuti waungori kuCapitol Hill kunogara president wakataura naTrump zvikanzi handisini. Zvikanzi wati kudii zvikanzi handisini. Zvikanzi okay play yakuburiswa ndakati naTrump akati vakavarabona mare vabiti vakati 15 billion. Zvikanzi ndiano bwai mesa nemavara. So tichinyeperwa kuti ndakati ndafamba Europe yose ndichita sunga 1 sunga dozen, ndakaenda kuLuxembourg, ndakaenda kuFrance, ndakaenda kuGermany, ndakaenda sunga 1 sunga dozen. Zvaangaenda kunoona mwana wake ari kuita ungoshani Ashley kuBritain uko. Ari kunoona hake mwana wake ari kuita ungoshani kuBritain sitakati aiwa kana. Vakomana vaita sunga 1 sunga dozen. Ndosaka muchitinzwa tichiti muchinda musoro wake hautore zvakanaka. Ukaona munhu unorora mukadzi ari 8 years older than you, unonyenga mukadzi wezera rababa vako, pinda naye mumagumbezi kuti pfurukuchu kuti ndakuzvara naye vana, ndo mashuraka ndo makunda. That is why vakuzvara ngochani. Ungatadze kuzvara ngochani pakadaro munhu unoita chivindi chekusatya kukatanura blouse, kukatanura pitikoti yemukadzi wezera rababa vako, kupinda naye kubereka naye. Imi mandiziva kuti makaitwa sei manyasarandi. I don't know what's wrong with you mabwedi. Nditomboziva kuti makaitwa sei. Ndosaka tiri kuti hatishadi zvemapolitical party. Forward with this struggle, forward with the people. Hatishadi kunzwa zvemapolitical parties, hatishadi. Greetings everyone, pachivhitivhiti chedu Zvaaita apo patinokupa nhoroondo dzakasiyana-siyana maringe nenyika yeZimbabwe. Nazvozvo pano tine nyaya iri kupisa munyika yeZimbabwe iyo yemapolitician ayo ari kubraibiwa, ari kupiwa mari neruling party ZANU-PF. Nazvozvo pane rimwe rekupe kana kuti makuhwa kana kuti rumors iri kutaura kuti vaNelson Chamisa vakange vopiwa mari, vakatambira mari kuAmerican Embassy yekuti ivo vaizenge vachirigwa sezvakaitika pekutanga nepenumber 2. Naizvozvo tinokwanisa kubvumirana nazvo kuti zvinhu zvakaitika, asi mhuri yeZimbabwe hope yavo yese yasarira kuna Nelson Chamisa. Naizvozvo mhuri yeZimbabwe tinokutendai nekuona kwamunoita pachivhitivhiti. Ndofunga munhu wese ari pano anzwa audio iyi kutanga kwayo nekupera kwayo kwese makunzwa Chairman Jeff Judah Liberation Struggle vachitaura kuti forward nehondo tibvise mhandu, hatichadi zvemapolitical party. Zvemapolitical party zvichazoitwa kana mushure mekunge tahwina nyika yedu isusu mashona nemandevere pasina mabwidi. Thank you for watching mhuri yeZimbabwe.